Inini ndoda kutaura ndakanangana nekuchengetedzwa kwevana kana tichitaura nyaya yevaenzi. Kune vaenzi vanofambira zvakanaka, ndingati dzingave mhando mbiri, nevamwe vanofambira zvakanaka. Saka mubasa redu takaona kuti muenzi akanga afambira nyaya yabva mukutaurwa nababa yevana vagere vega, kuzoona kuti vana vagere sei tinozvigamuchira. Asi takaona kuti kune vamwezve vanoshanya kuzoita zvisina kururama. Vangashanye kuda kuona kuti zvakamira sei panopamba, ndezvipi zvandingatakura ini sasekuru vemufi kana vana vakafirwa, ndechipi chandingade kutora kwatingati kubvoronga zviri pavana. Kozoti vamwe nyaya dzimwe dzatosangana nadzo dzinosuvisa mai chisamba, vamwe vanoshanya kuzoti vaenda mwana anosara achitaura kuti ndakaitwa zvakati nambuya, ndakaitwa zvakati nasekuru. Saka tinoona kuti kana muenzi ashanya, ngationgororei kuti ashanyirei. Ndoda kupa nyaya yekutanga ndiye mwana akati sekuru vauya vakati ndini sekuru, zvikanzi mai nababa havapo, zvikanzi saka ndongofana kugara. Mwana akati kwete, tsvagai henyu kwekurara. Sekuru akati handichasvikizve pamba ipapo. Asi isusu tikanzwa nyaya dzakadaro tonzwa kufara, nekuti tichiti mwana azvichengetedza. Mashoko makukutu nai.